Lenti walipo saka ndo wakasi wauye Mukoma nacho sika kuti zvakanaka niwali kuti panganai anga akamirira muri asi munda uine muridzi wako ndodaira kuti Mukoma asika kuti zvakanaka nalipo nekuti vanameri makwaza waiti Mukoma asi kutora zvakanaka anokwanisa kudzifaina maboundaries kumutaura zvakanaka kuti another side rate na chano kwanisa kuita saka ari pana ndiye yamuda sabwani sabu tinawo sabu kwa chikuku endi nini ndiyo sabu shamba ndizo zo ndini sabu iwe ndiyo sabu kuishende nyama yenda ishende nyama yenda is an interesting part. Yeah, because kana watoita sabuka uri interested part then hausongatipa background yenyaya because wato interested part iyi yakaita inspection here nyaya Mambo Chiwa kana kula zomja kwa munomu. No beba. Wakadapa ke. right tulishi mungu anyali ndo kana yake inspection no yake inspection ile ndipe report inspection report Makanoni inspection yatakaita inspection yatakaita tichitanga anhu awa wazugurwa chikuku wakapima standing nanasekuru wakapima boundaries awa asi nyaya yakunetsa ndeyekuti awa wakunzi wakutura boundaries iyo shawa kwa nando. Ndio tumwana hawa wayachi ukitora funi ma video disipo wakaweka zvawasi ndisipo inini ndiri munhu andiri Judy ngazvipo inu mama vangu ndikuzapa baba wakadhakwa ngabude panzi wakadhakwa atingamopedzi nyaya bawadhakirwa kuya kudhakirwa buda panze right okay continue all right continue order tichinge tasvika paground pane dispute tengi riripo raitaurwa kuzi avo vakakumbira pekuisa tengi vachikumbira kuna ava riripo pamusoro pachozve ndo pane waya iripo yakaiswa neava vachiti ndo paboundary pavo asi kanzvimbo kane dispute kukura kwako kakaingoia 0.3 0.4 iko kaportion ikako avo vachiti takavati wagume patengi kumusoro hakusiri kwavo saka isusu tichisvika panzvimbo ipapo ndopetakazodzwa kuti no uyo asiyo zvimuridzi wacho ba ari kufanira kuklema asi anofanira kunge achiklema arifanira kunge achiklema ndiye asi kuti mazita mukati uyu enduru namanori chikuku
ndo waridzi weland. Valikachidzoka pakuti evidence yekuti vai vanogumira patengi is the evidence inoshuva kuti ndo papa ine boundary pakaitwa extension. Pane evidence here extension. Ndingakuti papo evidence yena sakubatika kuti pakaitwa extension hapana because itengi bazingoripo. Nika kakachira. Kuko vaiswa waya pamusoro. Arikunzi akakumbira neakakumbirwa ndiani? Uyu ndiye akakumbira murume wangu Mary Makwaza. Ndi Mary Makwaza. Akakumbira ani? Wana akakumbira wana akakumbira Israel chikuku. Wamakakumbira hapana? Wakatofa. Hapana baba. Hapana. Nandiza don't dimension. Kuti if it is an agreement that was made, always was for. Muridzi agreement ndiani? Akaita agreement yo ndiani? akaita agreement between nyaya ile dispute ndiwana chikuku. Israel tati Martha chikuku na Israel chikuku ndo wakakumbira aripo here akakumbirwa kuti tengiriswe Akakumbirwa choripo. apa munosainoza kutaura irono poende mukuna munozwa poende nekutaura handisi poende andikuedza kutaura ka ndeyekuti hamunga agiwi muchisapota kana kuramba chinhu chakaitwa musipo Mese. Munozainoza isusu chatokwanisa kuita kuchiona solution yekuti zviripo toita sei kuti paite order because right now kaimi hamuna magrounds ekuti munoenda kuagiwa kuti apa because pakaitwa that agreement you're not there ihiyesei imi murarama nehiyesei ndosaka ndikuda munhu akanga akaita this agreement yekuti uyu amboise tengi akabvumidzwa nani kuti amboise tengi Iwacho ndiye here kuti murume wake. Uye iwacho ndimi here kuti murume wenyu. Saka both parties hapana munhu achiripo. hapana munhu achiripo apa Hapana. wanhu wakaita agreement hapana achiripo baba Hapana achiripo. saka mese hamuzivi guys is right ndaukubatsira chinhu ndogara ndakanetsana nevanhu I don't know ani munhu anouya mudare muno achida kuteka advantage yekushandisa condition yemunhu kuti ndiwane sympathy. I don't like that. Handizviliba makabva muno last time muno mukati imi mukomana uyu anotoziva mugano wake anotoziva paanotangira nepaanoperera unotopaziva mukomana uyu. That's what you told me pamakabva muno last time because imi mese muri hapana iziva mugano iyo munhu wese akatoti mukomana uyu ndiye anoziva uyu saka imi mese muri kurwira chinhu chamuri kurwira hamuchizivi because pakaitwa this agreement you are not there. Hapana kanga aripo pane neni written document pane here pazvakanyorwa mirai ndati pane here pazvakanyorwa Hapana pakanyorwa. mirai bambo mirai munokubatsirai kuti hazvibatsiriba zvamuri kuita handiti inini handina basa nemanumbers kuti maya muri 100 kana maya muri 30 chandinoconsider is the facts zvamuri nditaura munotaura zvine musoro rega munotaura zvina musoro because ini chandikutsvaga ndikutsvaga kuti this yes there was an agreement yakaitwa akanga aripo pakaitwa agreement iyo ndiani hapana pane here pazvakanyorwa hapana saka chamuri kurwira makatarisa chii Mbuya. no mukona nduta area yamutaura iyi Munobvisa mabanana. mira area iripo iyoyo pane here chinhu chiripo paarea iri dispute hapana chiripo hapana chiripo izwai ndiri kubvunza a very simple question ndati pane chiripo here usati hapasati because utotaura pane ane intention ukatonditaura kuti hapasati it means kuti pane ane intention nyararai dzikisai maoko pasi pindurai zvandiri kukubvunzai zviri simbo
Pindura zviri very simple zvandikubvunzai. Hapana chiripo pamambo. Zvatopera. Pamabanana aripo munda wauri extend watataka kuma banana. Is why bam. Une mabanana wakatomboba futi mepisi. Andisati ndamubvunza izvo. Asati ndabvunza izvo. Asati ndabvunza. Because my question is kuti andisi munhu kana akakwanisa kuisa tengi akafenza, there was no issue raised. Munhu aisa chi tengi, munhu adini afenza, hapana chi, no issue raised. Wakanga waripo who were supposed to raise my issues, hawana kureza, and today they are no longer there. And those are zutaura because andisati ndambozwa inini kuwirirana kana kuti in agreement yekuzi isakutengera kwako wobva waisa nefenzi asi hapasi pako. That's upset. Mirai usataura zvinozitaura mbuya kunzemi this court haidi pavanhu vakaita zvavanoita zvamunoita. ndikubvunza pawakaisa fenzi apo nekuisa tengi wakabvumidzwa nani? Tengi wakabvumidzwa na nditaurire chete ndati wakabvumidzwa nani? Tengi wakakumbira kuna sekuru. Wakumbira kune chinzi mundu aturi kukupota isa tengi. Usaisa tengi badze kwete munda uri kuda kuisa tengi asi ngewashupika iwe wakagurana naIsrael pawakapiwa kuchigare. Munda uyu ngewaIsrael kumusoro ndokuna shupika. Mira. Saka Mira. Iwewe paitwa zvinhu wanga uri kwete. Totora chef uri kutaura like uri munhu wanga aripo achitora manotsi. Wakanga uripo here? Tine history. Iripi ndipe yakanyorwa. Can you give me the history? Can you give me the history pauri kuerenga zvakanyorwa? Because you can't tell me kuti one, you were not there, but you are talking like someone who was there. Don't you already kana iri history zvakanyorwa pasi? Show me pazvakanyorwa kuti musi wakagara nhingi nanhingi. You don't even know the day wakagara. You don't even know the composition of wanga waripo. Pakaitwa this nyaya wanga waripo ndiwa nani? Wakanga waripo ndiwa nani? Mirai mbuya imi. Ndati wakanga waripo ndiani pakaitwa this thing. Pakaitwa agreement. Akanga waripo ndiani pamura. Ndikutaura vanhu varipo imi muri apa. Akanga waripo ndiani? So where did you get this history from? Baba wangu ndiye angani. I'm not talking about your father. I'm talking about you. That you wakanga uripo here. Nini? Sasa uri nguta. Yes, I was hearing. So what it means you know nothing about this agreement. Shamwari baba wako handiwe bani. Baba wako akashare zvinhu zvake achiri mupenyu. Hauchinji zvaitwa nababa wako iwe. Because handi zvako, ndezvababa wako. Uzarura? Handi zvako, ende mimi why mimi? Muri kuti mimi vanhu mese muri normal mimi. Anditi, wese mimi muri normal mimi. Why muri kuti ikoko kune dispute ndoko munhu anorwara? You are all normal. Why is it that muri kuti ikoko kune dispute? Ndo kune munhu anorwara, ndo Mukoma. Mira, usipinda mvunzo. Answer my question, simple question. That why imimi muri kuti imimi kune dispute uku. Kune dispute ikoko ndo kune Mukoma asikazwi zvakanaka. Ndo kwakapiwa. Ndo munda wake wakapiwa na baba. Wakapiwa. Isikona zvinoza kutaura. Ukona point ndo zvotaura. Wakagurana nemurora. Izwa zvatogeza kutaura. Aiwa. Iwo pakapiwa munda na baba ngozi. Wakanga uri kwenu? Don't say it zvasingazivi. You are not there. And don't be the spokesperson wemunhu wezvinhu zvasingazivi. Unotaura ndo pakapiwa nababa wako kuti wanga uri kwenu, you are not there.
Ndikuti munhu anga aripo pakapiwa mukomana wemunhu wake nababa wake anga aripo ndiani? There's no one. Hapana. But you want to use condition yemukomana uyu? It's not a condition yemukomana. No. My point, it cannot be coincidence. It cannot be coincidence, Mambo. Yekuti kune dispute ndo kwamunoti mukomana asikazwi zvakanaka ndo kwakeko. Handi yekutanga ba kwaHonde. This is the fourth one kwaHonde. Kune futi yemukomana asingazwi. Mukomana asikazwi uya. Anditi akauya futi achinzi kune dispute ndo kwakeko akapiwa. Today you come again at this guy asikazwi zvakanaka kune dispute ndo kwakapiwa. Umwe yafuti anonzani yafuti is the same thing yakuti aikaucha ikwenyu kwaHonde vhari. Kuti munotanga muti vanhu zvisina kwamirira zvakanaka vasingazwi zvakanaka ndo vamuda kushandisa kuti argument dzenyu mumakoti dzimire zvakadii zvakanaka. It's becoming a norm Gonde Valley kuti panoita peseleni dispute munotsvaga munhu murwere moya naye moti ndo pake paakapiwa ipo pako. Imi munoti baba alright baba akasiya mwana we asirwara ino akasiya baba mwana akasaka mwana akasara sei angasada kurwara anga ine makore mangani anga ine makore mangani uyu ndabvunza chaira iboni ndikubvunza anga ine makore mangani 15 to 14 years baba wacho akasheka rini 2013 chimbonyareka uyo pake ndipapi manje mukoma uyu ndiye ane brother ndo first born yanyakwenda wakabara mhuri pake uyu mukomana asiya ndiwo waridzwe minde iwe I will throw you out of this court. Don't stand in for things that you do not know. And don't try to confuse us no. And remember Sabugo. I don't like Masabugo, I say so. I don't like them. I don't like Masabugo. I know I'm involved in corruption, in corrupt Jews. I don't like it. And in personal, I don't like Mutasa. I don't like Masabugo and this character. I don't like them. Don't involve yourself in corrupt activities. Don't stand in for things that you do not know. Ndavunza uyu. You think one is what tinopenga tifungi. Atione atinzwi. And you can't tell me ndikuvunza kuti uyu muti ndi mukoma wacho anoziwa. Tuvunza kuti mukoma wacho pake ndi papi. Haana. Mukoma haana. Andisi pakapiwa. Then ponopiwa mningina. Ponopiwa mningina. Mukoma haana bo. Ponopiwa mningina. Isusu kaucha yedu nototi chi. Kaucha yedu nototaura kuti mukomana mudiki ndiye anoinherita mushane zvi zvababa. Wamwe wese wanotopiwa out kuti wanotopiwa out wachibudiswa kunze. Posara mukomana mudiki pamba. Ndiye anosara ine mucha wababa, ndiye anosara neminde yani yababa. Wamwe wese wanotobudiswa kuziwa kwako. Then you tell me the youngest boy asingazwi zvakanaka ndiye anobudiswa pamba. Kuzienda uko. Mukoma mukuru waripo wana mukoma hawana minda. And you were Sabugo, what Urusapota is those correct. And when all these things happened, you were not there. You were not there. Hauna cha unoziwa panyese, hauna cha unoziwa when all this agreement was made. You were not there. But Urisabugo wakazoya, ini ndoda mnatoa chokwadi. Pakaitika nyaya idzi Mambo. I was not there nasanda Sabu. Then kanaonga stosa ndiyo statement yangu fana kuti tachiro kuti Mambo ndini ndasabuku izvozvi asi pakaitwa nyaya idzi dzese idzi I was not part of that. Andizvizivi. Wobva watomira kupi uku tototaura nevanoziva chi nyaya yacho. Not wekuti wanga usati wapo but you want to pretend unga uripo. Wakagara futi. Uri kuti chi? What are you saying? Ndauya panapa nomirira kusabuku bawe mhuri idzi. Ini ndakamirira samukoma wemhuri yaDheretu yandakauya nayo panapa izwa chandiri kutaura inini ndechekuti iwewe you are not a direct descendant yemwana yababa wake.
uri direct Mukoma here? Are you the blood brother Mukoma? Yes. Uri blood brother Mukoma? Not. You are not direct. Who is the direct brother? Ndiye fana kumira pana. Achitaura nezvemhuri yake. Pandakaunza nyaya kwachangamire kuno kwamambo kuno. Ndakambokubvunza kuti musi wendatanga musi watanga kuuya chaiwo I think I asked this question. Ndichibvunza kuti muridzi wenyaya chaiyo ndiani? Andikangani shamwari. Ndizvozvo. Ina ndikangani. I asked you the same question kuti uri kumira apo iwe umbori ani? Ndiri kuda muridzi wechii? Andida kukubvunza munzeyo. Makandibvunza And you continue kuramba uchidzoka back. Aiwa. Makandipa task kuuya nemhuri yakanominetwa nambuya awa kuti ndakapambira wana anonzi Isaac munda. Ndikazoya kuti ndikarowa mwana arwara nepfungwa. Ndo pakaperera nyaya makati iwe chiuya newana wacho watuda kuona. Ndati ndoda waridzi wechinhu, not you. Ndiri kuda waridzi wechinhu. Zvawaifanira kungosvika waita Mambo. Wanhu waya makati ndiwe nawo waridzi wemunda. Ndauya nawo. Then you zip your mouth. Zvatopera. Anokwenda dzoka kunhorondo kwawarekwa nhorondo kumashure kwakaya wakomana wakuona munda ndo patana Shamwari sungayo. Iwe shamwari sungayo. Unozivei nezvemunda? Nezvenyaya. What do you know about this? Unozivei? Mazira andozvii. Imani muchikuku. Uyo ndiye ni blood brother. Kana blood brother wako Anita. Iwe une muDare. Una munhu. Uri kuti? Uri pagoma. Uri pai? Pakubatana newo pagoma. Muyadhima mu. Kugomwa dzimba pakati sani kujani. Uri ureba? Anisandari. Waka. Anisati. Mazadwaro. Ndakamborora sa. Izvozvi uri kumbogarei? Ndikubaza kwapsa. Yadhima mpano wako iri. Iri paumbai. Iri paumbai. Paumbai papapo. Pakapiwa uyu tengi kuti awake tengi nekufenza wambori kuti ini ndandisikwasi zvandiri kumbira kutaura ndezvoda isu. Izwa. Inini munhu akangoti ndandisipo. Inini kwandiri zvatopera. Ukangoti wanga usipo, to me hauna zvaunoziva. Inini handidi yese handifariri. Yese kakawanda kacho zvinhu zvinenge zviri kucraftwa nevanhu kuti zvibatane so that zvavari kuda iwo zviite sei? Zviite. Because what I want, isu toda chokwadi chiri apa. Handika. Tikaona chokwadi tobatsirana chokwadi nyaya iripo toisolva sei? Handika. But ndikasolva nevanhu kuda kunoda kundinyepera. Hapabudi solution. Uyu mukomana andari chamari unozani? Sumuka tu. Right. Mugano wemundu wako unoziya ndizi? Unoziya? Right. Ndikatotuma wakomana unowarakidza ndizi? Unowarakidza ka? Right. Wakapiwa nani mundayo? Masokatawa mai ndabvundozwa kuti tikatuma chete kugana munda wakoni kozvera zotawa mai ndikandikuona vanhu mukuru kuti ndimesedzane nawo pa ndikatozi panapo rude chete ndangwazamba ipachechi apo andangozi chepo tikupe ndotamba ipachechi apo ngobuda mai manje nawe tasongozi tikadya patsomba topa chingwa chekuya chete saka potatuza tosoererana ba ngoda munhu kokasikotaura ndikuti kune dzewa randingopinda uko saka ndizvikasipondinakira ngoti ndikadzokera bedzi kune jeri riri haunoko hazvisina nyondinesa apa ndikanga ndinonyanya kufamba ngenjira dzidzi nerekwamutaro Andakona nduta. Kuti ini ndo vandazwa kahonye kangu kukwira. Andidi ba zvokuti nditonga senge ndenda kutanga ndikuabuse munhu. Ndiri kuita zvisiri zvo. I am not allowed to do this. Andidi ba izvo. Anongona. Andizvifariri ba izvo.
Vanhu vese muri panapa chokwadi muri kuchiziva. Chokwadi muri kuchiziva. Asi muda kushandisa inini kuti zvamunoda zviite. Mukomana akazorwa rini? Ani makore mangani? It was eating the 36 Pakati penyu hapana uri? now it started Iwo ni mangani? in 36. 36. Which means we are 33, 34. 29 cool. I'm at 29. Baba akafari? In 2013. Baba akafari 2018. Baba akafari 2018. Makanga mapiwa. Marenzi yangu shamba. Mune zvinhu zvavakabhuirwa ngati makabhuirwa mune chii chamakabhuirwa isusu zvatakaitirwa takakozi minda yenye ino woko kumusoro kugomo kwandikugara then uyu bhazi padheni pamwe patinoti akadzi padheni ndeuyu saka padheni apa which means kuminda iri kunetsa ubva hapo hapo akamona ndoda masasabhuza ndoda ndati zvandandichitaura mazizwa here handiti kuti maunza munhu uyu handiti kuti aite witness kuno handiti yechinhu chaasingadi chaasingazivi uyu mukoma wacho kawo uri kutaura mukoma wacho kuti uyu mukomana uyu kuri kutaurwa kumunda kwese kutaurwa argument haanei nako iye akasiyiwa pamba uyu rapa mukoma wacho chinditaurai zvimamundinyepe ndiwe iwewe wanga urundinyepera chinditaura zvanga urundinyepera no izwa ndosaka ndakati siyai warizive zvinhu waite chii zvinhu zvavo icho chirapo chokwadicho uyu mukoma aiwa hauna pamusoro paunoita uyu mukoma namukoma weuyu ari kutaura kuti uyu panyaya iri disputed hapo pauyu uyu akasiyiwa pamba ari kuri disputed kudenga kuri zogomo ndini ndiriwo asi maunza uyu munhu mamunzire ndakati auye wai mama mutaura ndimi makanga mati imimi muridzi wemunda ari kurwara tamusiya ari kumba avo wakati aiwa mukomana aruwa muntu anorwara mukomana anoziva mugano wake anozvitaurira ndosaka takazoti aiwa kana achigona kuzvitaurira nekuziva mugano wake itai sei ngaauye kuno ndosaka munhu auya chakonzeresa kuti vanhu munhu auye ndimi asi mukomana haana chekuita nechii nemunda iwo ndambozvitaura pekutanga izvo ndikazvitsokorora futi ndikazvitaura futi don't take advantage of other people's misfortunes muruzwa ndazvidzokorera zveapa don't take advantage of other people's misfortunes ndikakupai futi example yekuti vanhu vekwahonde makuita dambudziko rekuti pamuri kuita matambudziko eminda muri kutora vanhu vane matambudziko mawaisa pamberi muchinyepera kuti ndo waridzi wezvinhu ndikakupai example yemukomana asikatauri chimumunhu andaitaura naye panapa nesign language panapa akaenda kuti futi disputed area ndiye akapiwa ndikaenda futi umwe uya
asi anokakama futi akanzi futi ndiye akapiwa ikoko ndikava izvozvi nhasi mauya futi kondinyepera futi kuti uyu ndiye akapiwa kuti disputed but uyu mukoma wacho autaura aiwa mukoma nakasiwa pamba mukoma wacho blood brother not cousin uyu mochitii manje no taura ndinodzoka pakutanga pakaita nyaya taona kuti minda yewana iri kupambwa wana hwasi kugara panzvimbo yemukoma namusu ari mukuru wacho anga ari kushanda ari kumarondera patakauya nedare rangu inini akazobuditsa nyaya yekuti pangana hasi the owner weland ndo wana kutirwisana nawo apa wataura kuti pangana hasi the owner of land makati kunani kumba awa ndo akatobuditsa futi masuko ekuti kutone mwana ariko ari kurwara iwo warora wangu ndo akabuditsa nyaya yacho tichine koti yepanza ndo mapindiro akazoita mwana nekuti mukuru wacho anga asi padhuze izwai bambo very good izwai bambo izwai bambo imimi muri kushandisa wedi dzekuti vana vari kupambirwa land asi vana vari kuti havana land yavo iri kupambwa muri kuzvaizvonudaro muri kumira pamberi apa muchiti vana vari kupambirwa lendi yavo vana vacho vari kuti hatina lendi iri kupambwa saka muri kutinyi ndandauya naisaac akatomerwa mhosva yekunzi pangana yakabira futa isaac nemacues akaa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 aiyi nyaya iyi zvandakuita aripe oribari mudaidze wozi matondinyepera kare saka zvese zvamautaura kuti muchataura pane chokwadi chamuchataura chaboteri wasiwa paumba very simple pane minde pamboti pane minde mushano pane minde mushano munda inyaya dzekuti iwe shamwari inini chandikuda ndikubatsira wakarora asi wakambora kune vana vana vacho vari kuti zvandikukumbira kuti uiteni wakapa pai iye zvimukomana handisi uyu anogara nani uyu muina wako uyu arikugara nani paumba manje ka atenga arikugara paimba yangosiwa paumba ndikubvunza sachi arikugara painda kana tigara ega unogara nani atenga arikugara ega poza vana mukati arikugara ega handiti saka iwe uri kwarisapi uri kwauriwo kufunga kwako urikuoti mufanira adyei abikirwa nani apfekei arikubikirwa nani unomboti tofunga kuti chii anomubikira mukadzi yavo ite mwana kubikira kwaarikuita arikubikira achiti ndisabhuku kuchengeta munhu wake here kana kuti hama yake here kana kuti iagreement yemakaitirana kuti ndiye achagara nemwana ndimi makakumbira here kuti agare nemwana zviripo manje zvekuti sinzi ndiri kure handitika ava tavataura ndikaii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 i iwo hautotengi aini ndotengwa hangu asi haundoni ngori kunzvimbo ndikubatsire kuti usazvione uri mandondera because chandikutoona munhu atomisa musha wako munina wako munina wako akafuma asi po musha wako kutorwa kutosvika pekuti iwe wacho chatoshaidwa kugara
munhu ari kutokuchengetera musha wanu izvozvo munhu vari kunyara unyara mufana pasina izvozvo musha iwo kuenda kwavo kuri padhuze. Saka nyaya iripo ndekuti iwewe shamani put your house in order. Kwasati kunonakidza kuvhengeri kunonakidza kanozarika bhawa kaikairi parodha kasingabva kanozayana pachiesi inonakidza handisi. Asi kunakidza kwaya chiesi manje ine nguva ichasvika nguva yekuti uchatadza kana kupasvika pachiesi kana kutopfuurapo uchitopatuka kuti panhu apakanipedzera kutopatuka kuti panhu pakadya mari yangwa wotanga ukaunda kuti mwedzi wakati yese iri umu andizvomambo. Saka kurai bambo 30 something years hamuna mukadzi hamuna musha mune imba iri kwavasati hamuna muri roja bambo roja pazvakashatira nyange ukaita roja pamapunhu for 35 years musi unokoshaya rendi mwedzi unoshaya rendi unotopiwa notice. Roji bambo yakafanana nehotera. Hotera vanokusekerera wese wachiita sei wachimhanya nematreyi wachidini wachicheka rumu yako ichichitwa matauro every morning ichiita sei mashisa achichitwa every morning zvese asi zvese zvinoitwa kana kuita sei. If you are paying the moment yamunozi bambo check out time yenyu 11 o'clock mukatongosvika 12 o'clock murimo takutochaja for the day chibva zvati ushamwari wako nehotera zvatodini zvatopera because watadza kudini kubhadhara zvekuti wagarapo for 6 months pahotera izvo hazviiti kuti hotera ite yako. Zvakafanana neroja kuita 25 years kuita mbiri yekuzi uyo wagara apo wagara ndo pakazvarirwa John pakazvarirwa Tebi pakazvarirwa Andoripo uri roja zita rekuti roja pauri haribvi uri roja. Anytime you can go. And saka bambo make hay while the sun shines. Did you say that make hay while the sun shines? Ukaenda kotora huri rako muchezi myo unoribhadhara for the night ndobva raenda. Usakaribhadhara for that night unokwanisa kutorera bhutsu kana bhachi ndobva raenda. Yes, unokwanisa kuita mbiri yekuti nhasi uneiri netsvuku mangwana neblack mangwana rakaita chocolate mangwana uneri akablisha mangwana uneri akaita sei mangwana uneri magadziko mahombe mangwana uneri madiki mangwana uneri uchidi uchichinjanisa anditi. Asi waita zvese izvi kupenyu wako hakuna zvitachinja because wese wari 25 mahuri yawakanyenga last month hapana mukadzi wako. Ndati mahuri yese awakatora muchezi last month at 25 unokwafanira une freedom yekuti unokentake one kakasiyana per day saka tongoti 30 kuti rimwe rakasiyana rakasiyana andika ari 30 hapana mukadzi wako ipapo unombozvifunga kuti ari 30 hapana mukadzi wako ba. Ukatoenda nhasi nangoenda rozuro uchida urikecha nhasi kana pasina mari hapana hariendi. Muruzwa bambo shape up bambo shape up zvandikuzwa apa bambo hazviiti nguva inopfuura hazviiti banaka mapa 36 makapa pa 24 handi mupenyu wenyu hamusina 24 futi hamuchasviki futi pa 24 upenyu muruziye zvo kuti 24 yakatodini hauchadzoki kana uzodzoka utodzokera kudenga wakudenga ndikochitangira futi uchadzopfuura futi pa 24 but if now uri pasi panapa 24 hakusina futi baba. Asi chikuru uyo mwana wamai wako usape responsibility yako uipa kunomwe.
Koma now is your responsibility. Look after that guy. Make sure kuti pamba pakawakwa pakagara zvakanaka, pakaita zvakanaka. Zvinhu zvako zvinokufambira. Titezi. Zvinhu zvako zvinda sei? Zvekuti asi takatoti baba munini ndimi mune mutete usabhuku saka you can afford kutenga sipo nesauti nei saka mwana wawenyu. Zvinokudzokererai baba. Tsvagaiwa munotiwo wenyu baba. Kana une vana 4 asi ngewenyu. Mazwa bambo? Kana une vana vangani 4 asi ngewani? Ngewenyu. Gadzirisikai bambo, gadzirisikai papapo, gadzirisikai. Nguva inofamba. Yes. Pamusoro Mambo. Yes. Ndauya banyaya ndakataurwa. Anonzi Isaac School. Banyaya yakataurwa mukoma wangu namuRwara zvinzi akanditorera munda. Saka ndauya ndakamira kuti nditi nemukoma wangu andinobvira ana munda wakambomutorera. Makapiwa. Ndakazwa soko kuti muRwara akati akapamba Isaac munda. Saka ndonyaya ndaura kuti ndimuchenese haana munda wakambodini ba. Akambokupa. Hatina kubvira akambonesana basa ndoda kuti kune muRwara. Kana makataura masoko eyo makareswa kuna panga naye. Ndonyaya ndaurira. Right, it's okay. Saka Right, pakanaka bambo. Imimi kana musina issue nani? Na Mukoma. It's okay. Kana iripo bambo. Rine manyanga ari kuti. Hapana. Hapana ndaboti muziya hangu basi kuti rine manyanga ari dini. Sakana zvakataurika zvisina kutaurika. Musina kutaurirwa chinhu. I'm happy for you. Mauya kuti muchenese Mukoma wachena. Right, Oliver. Right. Ndoda kuti muendo. Dzikai inspection team. Dzikai kuHondevhari. Muenda pamba. Munoone pane tengi nepane fence. Then mamaona panogara chii? Mukoma nawo. Nemamiriro akaita chii? Minda yacho. Mamaona area in dispute. Kuti yakadi yakakura zvekuita sei. Then kana madzoka ipo ndoda report yesettlement. Kuti nyaya iyo itaisitira zvakadai. Then report to me to vataiongorora. That is to be muswa nasinga Saturday dzikaipo so that next week Saturday ndienda nereport iyo. Right, and enda kusangana iyo. But wakuya kudai tapita.